Mari enda kupatara fencha itakwa. Time enda kupatara fencha inakwa. Babe, ndikudzoka ndikuenda pafona. Ndikudzoka izvo, ndikudzoka. Alikuwa sopereza. Aiwa, ndikudzoka. Yeah, chimboni uta tawakanitisa. Don't phone my number. Guys, I don't phone my number. pane munhu akuscreama uko. Ijeni watanga. Totaura chokwadi guys. Pane munhu wandiri kunzwa ari kuscreama uko. Handitooni. Boys bakaipa. Slayer afane mistake. Uri kuvhimbe. Afane mistake. Chakunetsa manje zvikudeso. Dhunda akuziva nyaya.